Ndichikutambirai zvekare pano pahadzira re263 kana uchiri munyowani pathis YouTube channel yokusubscribe mahara watena on the notification bell vadikani wasubscribe here walike this video here washare this video kune hama neshamwari here vadikani nezuro takareceiva sad news ndatiitii kuna marabha rest in peace. Marabha akashandidzana nevanhu vakati wandei muzimbabwe kusanganisira vana Kapfupi, vana DJ Shugeta, vana Regina, nangotaura vanonyanyozikanwa vacho, but akashandidzana nevanhu vakawanda munyika inoi yezimbabwe. Vadikani, nguva yesei takanzwa kuti Marabha ari kurwara ende vanhu varikuda kuziva kuti anga achirwara nei. Nezuro takareceiva news dzekuti Marabha akafa. Ndatiti kwaari rest in peace, ngazorebe rugare. Zvinhu zvinenge zvinotarisirwa nevana vezimbabwe nekuti pakabuda Marabha paipai achiti ari kurwara akazoita kunge munhu arikavha ende angatorikavha vanhu vakati aiwa Marabha adzoka mugame. Musi uno takabva tanzwa zvichinzi Regina akaposta post yanga yakanzi ndatinamatire Marabha ari panguva yakaoma. Hazvina kana 2 weeks nezuro takabva tareceiva news dzekuti Marabha afa. Vadikani tareceiva news dzekuti Marabha afa, vamwe vanhu vanga vachipostawo zvakasiyana siyana mastreets esocial media vachiti Marabha ngazorore murugare, vehukama ndavachemene tariro. Vanhu varada kuziva kuti Marabha afa nei. Ndichakuisirai vhidhiyo rakasvitwa neKwaedza. Create this video kuchannel yeKwaedza. Tatora content yavo kuti tiishandise tiratidze vanhu mutauro waaita iye achiti ari kurwara nei. Vanhu vangada kuziva kuti anga achirwara nei. So ini ndakataura zvinoitwa kunge ndawedzeredza kana kutapudza, zvinzwirei. Paderka pane 3 months. Wairwara nei Marabha? Dumbu ranga rakazvimba ende chikonzero ndakadhifota matablets anomwiwa nemunhu wese. Waiti kuzimba kwedumbuka chikonzero ndechekuti ndakadhifota baipastra problem iyoyo dai pasina honzero. Amai takasiyana kare. Infect pakatanga urwere ndo pakandisiya mudzimai atane 5 years. Norwadziwa stereki. Wakurarama upenyu hweuchumburumi wakanga wakaroora. Ndakaurarama upenyu bachura. Pfuma inewo yaitonetsa. Madhezi acho iwayo pfuma inetsa rowa. Zvaifungika zvacho but pamuromo paidawo kudya. pada kudya mafaro aidiwa kunyanyira mafaro ndokandipedza. Infectika munin'a wangu itai ndo aindibatsira kazvinhu zvakanyanya. Ndaikurudzira kuti dai wapedza imba yangu. Une shungu kuti kudai imba yako yapedzawo kuvakwa. Yapedzawo kuvakwa. Ndiwe mukuru here mumba menyu? Pane mukuru. Muri vangani mumba menyu? Akudya hamudi kwanini kuti nekuti itai anenge achidawo zvimwe zvinhu ndozvikundibatsirawo. Kapfupi ndakambouya last week. Kutosimba pana pachipatara papa ndakuto
bhodhi yangu ka ndakutoibuilda kumana nawe kunota problem ananozvimba dumbu nekustroka anonawo iripo pane mukomana nokona panodiwa kuti tawakwanisa kubatira kuti ndakapera nemari dzemaktransport kuenda kunolenzi vachibatsirwa chino mafilmu